Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy iyo yatinoita pamhepo. Tinovimba makauya nokukomborerwa zvikuru svondo radarika neshoko raMwari riri kuramba riri kuuya kwamuri. Tinoti rambai muchikura mushoko raMwari, muve munokudzwa, muve sevanhu avo vakadanwa mushoko raMwari. Iko zvino yasvika nguva yekuti tinge tichinyengetera. Toda kuti tinyengetere. Toda kuti tinyengetere kuhama dzedu dzose dziri pachechi yepamhepo. Toda kuvanyengeterera kuti vakure mushoko raMwari. Shoko raMwari rive rinokura mavari. Vanzwisise kukosha kweshoko raMwari. Vakure mukuziva Mwari. Vakure mukuziva Mweya Mutsvene. Vakure mukuziva Ishe Jesu Kristu. Saka ngatinamatei. Mwari Baba, nemuzita raIshe Jesu Kristu, tinokutendai Jehovha nerudo rwenyu nenyasha dzenyu dziri kuonekwa muwana wenyu. Tinokutendai neshoko raMwari iro ravari kugamuchira zuva nezuva. Tinokutendai nokukudzwa kwavari kuitwa neshoko iri. Vari kuwandudzwa, mungava mumafungiro, mungava mumabasa avo, mungava mune zvose zvavanoita zvoupenyu. Shoko raMwari riri kukura mavari. Vari kuonekwa sevanhu avo vakadanwa naMwari. Vari kuonekwa sevanhu avo vane pfungwa dzaMwari, vanoona muonero waMwari. Tinokutendai samasimba nekuti muri kuvakudza, nekuti Mweya Mutsvene ari kuvawandudza mune zvose zvoupenyu. Vari kuonekwa sezvishamiso munzvimbo dzavari. Tinokutendai Jehovha nekuti muri kuvaitira zvakanaka. Tinotenda Mweya Mutsvene nebasa guru ravari kuita mukati meupenyu mumwe nemumwe wese. Hakuna anorwara, hakuna anotambudzika, hakuna ari mumarwazi. Utano huri kurama mavari. Kuziva shoko raMwari kukura mavari. Zvose zvishuro zvemwoyo zviri kuzadziswa. Tinokutendai Jehovha nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Iko zvino toda kuti tinyengetere nedzimwe ndimi tichitenda Mwari nekuda kwehama dzedu dzose dzatinoshanda nadzo pachechi yepamhepo. Toda kuwanamatira tichitenda Mwari nokukura kwavarita mushoko raMwari, noutano hwavainawo, zvose zvakanaka zviri kuitika mukati meupenyu hwavo. Ngatinamatei. Lebo sonde kina proda kila poramane te de kushe likri ada giza grow sota kimora katamarakia te de koze ligrada. Leizo trose likatila koramane te de kote krada ila trimegemos gelatriga bode gras gabare shekimar. Lo sekimo de grata kilathio ritele triga moka te de koze ligadari. Galeizo letriga bode kriza letriga bede crows acte comoti de procte litriga te de koze ligadari. Leinos kotekina pronda te de kita litriga bede grows geliro keto gamarali. Maraba sonda raraba shaka mazonda koze ligra. Li grows elikote gabade de koze litriga te de konte ligana tilakatele kita de koze ligra. Mwari Baba, tinokutendai. Tinokutendai nenyasha dzenyu. Tinokutendai nerudo rwenyu. Nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Zvakanaka. Iko zvino muchawerengerwa shoko raMwari kubva kuRhapsody, moimbirwa, uyezve muchazonzwa shoko raMwari richaparidzwa namufundisi. Mowane svondo yakanaka. Tatenda. Chidzidzo chedu cheRhapsody chatinopiwa namufundisi Chris Oyakhilome. Musoro wenyaya unoti simba ratakapiwa muna Kristu. Luka 10:19 inoti, tarirai, ndakakupai simba rokutsika pamusoro pesimba renyoka nezvinyavada, napamusoro pesimba rose romuvengi. Hakuna chinhu chingatongokukuvadzai. Tine simba ratakapiwa. Simba iri riri muna Kristu. Isimba rinokurira zvinhu zvose. Isimba risina charinokoniwa kuita. Kushanda kwesimba iri
hakunei nemabasa edu ekururama. Rinoshanda nekuti Kristu vakateerera Mwari. Zvino isu tiri muna Kristu. Saka simba iri ndiro randinoshandisawo. Regai ndijekese izvi. Jesu vane mamwe mashoko avakambotaura. Vakanga vari kutaura kuruzhinji rwevanhu. Vanhu ava vaisanganisira vadzidzi vavo. Tinoverenga mashoko acho muna Mateo 23 ndima 1 kusvika 3. Vakati, vanyori navafarisi vagere pachigaro chaMozisi. Saka zvose zvavanokuudzai muzviite nokuzvichengeta. Asi musatevera mabasa avo, nokuti vanotaura asi havaiti. Tenzi vakanga vari kutsanangura kushandiswa kwesimba. Vanyori vaimiririra Mozisi. Vafarisi vaimiririrawo Mozisi. Mozisi akanga akamiririra mutemo waMwari. Mutemo wairayira kuti vanhu vateerere vanyori nevafarisi. Vanyori nevafarisi vakanga vasingashandisi simba ravo, vaishandisa simba raMozisi. Ndivo vakanga vari Mozisi. Ivo pachavo vakanga vasiri kurarama nomazvo, asi vakanga vagere pachigaro chaMozisi. Saka Jesu vakarayira kuti vanhu vavateerere. Uyu unotova mutemo, ndiwo mutemo unoshandiswa muumambo waMwari. Tenzi vakanga vasiri kupembedza mabasa aiitwa nevanyori. Vaisapembedza mabasa evafarisi. Vanhu ava vakanga vari vanyengeri, vaisanamata Mwari nemwoyo yavo. Vaingotevera tsika dzokunamata chete, asi vakanga vagere pachigaro chaMozisi. Saka tenzi vairemekedza simba ravo. Zvino iwe unogona kunge uri muKristu. Izvi zvinoreva kuti ugere pachigaro chaJesu. Une simba rawava kushanda naro. Simba iri nderaKristu. Rinoita kuti ugone kutonga madhimoni. Rinoita kuti ugone kutonga masimba erima. Haribvi pakugona kwako iwe, haribvi pakururama kwako iwe. Mwari vakambotaura pamusoro paJesu. Vakataura vari kudenga. Tinoverenga mashoko avo muna Mateo 17 ndima 5. Vakati, uyu mwanakomana wangu unodikanwa, wandinofarira, mumunzwei. Mwari vakanga vari kurayira zvisikwa zvose. Vakanga vari kurayira Satani, madhimoni, girozi nezvinhu zvose zviri panyika. Zvinhu izvi zvingava zvinofema, zvingava zvisingafemi. Zvose zvakarayirwa kuti zviteerere Jesu. Zvino iwe ugere pachigaro chaJesu. Saka zvinhu izvi zvinofanirawo kuti zviteerere iwe. Bhaibheri rinoti uri panyika hako, asi wakafanana naJesu. Tinoverenga izvi muna 1 John 4 ndima 17. Satani anoziva murayiro uyu. Madhimoni ake anouziva. Anoziva kuti iwe une simba iri. Saka unogona kuadzinga. Unogona kuadzinga chero nguva yawada. Unogona kuadzinga pose pausingade kuti ave. Madhimoni aya anozokuteerera. Anokuteerera nokuti anotya Jesu. Simba raJesu ava ndiro raunenge uri kushandisa. Ugere pamwe chete naJesu. Vanhu vagere panzvimbo iyi ndivo vane kubwinya, ndivo vane simba rose, ndivo vanotonga. Haleluya. Namata mumashure mangu uchiti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Shoko renyu rakaisa simba mumweya wangu. Rinoita kuti mweya wangu ushinge nhasi. Ndigere pachigaro chaJesu. Saka zvisikwa zvose zvinonditeerera. Nyika yose ndeyangu. Ndinokurira zvinhu zvenyika ino nhasi. Ndichagara ndichizvikurira. Simba raKristu rinoonekwa pandiri. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti: vaEfeso 2 ndima 4 kusvika 6, 1 John 4 ndima 17 naRuka 10 ndima 19, tichitora kuAmplified Classic Version.
Toda kutenda Mwari zvekare nokusangana pamwe chete nemi uye tinosangana pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona. Haleluya. Maropafadzo makuru kunge tichidzidza shoko raMwari, tichinzwa shoko raMwari. Chiropafadzo chikuru, musachitora sechinhu chidoko ichocho. Ndoda kutenda mufudzi Kristo yaKlome vanotipa mukana iwoyu wekuti tisangane pamwe chete, tichinamata pamwe chete, tichidzidza shoko raMwari, tichivandudzwa nokuvakwa mukati memweya yedu. Haleluya. Ndoda kuenderera mberi zvekare nechidzidzo chatakatanga masvondo maviri apfuura takatanga chidzidzo chandakati ndoda kuti titarire zvinhu zvina zvinofanira zvokuti munhu mumwe nomumwe anofanira kusangana nazvo. Pana munhu anofanira kupotsana nezvinhu izvozvo. Moziva sangano rebatanidzwa yenyika dzese rine zvinhu zvarinoti kwanzi zvinhu zvisingafaniri kushayiswa munhu. Rinotaura pamusoro pezvinhu zvakawanda, dzidzo, haafaniri kushaya dzidzo, haafaniri kushaya zvokudya, haafaniri kushaya zvakati, zvinonzi munhu haafaniri kushayiwa izvozvo. Kana zvikange zvoita sokuti munhu aakushayiwa izvozvo, nyika dzinotokutsirana manyidzana kuti munhu haafaniri kushaya izvozvo. Kana pane anenge ari kuda kutorera vamwe vanhu zvinhu izvozvo, anotozvisungirwa. Haleluya. Pane chimwe chavasina kuisa zvinhu izvozvo, chavasina kuziva kuti chinodiwawo navanhu. Chinhu ichocho ndo zvimwe zvezvinhu zvatiri kutaura pamusoro pazvo. Takati munhu anofanira kuzvarwa patsva. Haleluya. Handizi kuti ndingazvisinhira zvakadini, ndingazvisimbisa zvakadini. Munhu anofanira kuzvarwa patsva. Musatora senyaya doko. Johani 3 ndima yechinomwe, Jesu akati kwanzi usaseka, usashamiswa kana ndichikuti unofanira kuzvarwa patsva. Haisi nyaya yokutamba nayo, haisi nyaya yedambe, hachisi chinhu chidoko. Munhu anofanira kuzvarwa patsva. Akasazvarwa patsva, upenyu hwake hauna gwara. Upenyu hwake hunogona kungopinda musango nguva ipi zvayo. Haleluya. Ungasapinda nhasi musango, ndo zvimwe zvinovaraidza vanhu izvozvo. Vanoti ndavana makore 10, 20, kubva ndichizvarwa zvino ndavana 50 makore, handisati ndakambonetseka muupenyu hwangu, asati ndambosangana nezvinhu zvinondisa kuti ndidembe kuti sei ndisingaendi kuchechi. Vofunga kuti regai ndirambe ndakadaro. Aiwazve, hazvina kungwara izvozvo, hazvina kungwara zvachose. Usazvivaraidza nokuzvifadza nenyaya iyoyo. Musi pachishona kuti kwanzi rimwe zuva gava richadambura musungu, ndo zvinoitika izvo. Harikwai rinongori zuva rimwe chete gava parichadambura musungu. Pamwe pese apa mamutuka takasunga, asi panozongoita musi mumwe chete. Uye Satani izvo ndo zvaanongwarira chaizvo chaizvo, zvokuda kukurova wakavarairwa, wadekara. Bhaibheri roti kwanzi pavanenge vakutaura vachiti taanorugare zvino, zvinhu zvava kufambira zvakanaka, kwai ndo panotanga kuondomoka zvinhu ipapo. Wana makore 40 ndo pamwe kutanga kushata zvinhu. Wana makore 70 ndo pamwe kutanga kushata zvinhu. Wafa ndo panosara vachitambura mhuri yako zvisina wakamboona. Uye usati ndafa ndaenda. Aiwa, hauna kufa ukaenda. Haleluya. Unoramba uchingoriko. Uye mhosva dzako dzawakaita dzazopinza mhuri yawasiya munhamo idzi, mhosva idzodzo dzinongoenda newe, dzinoramba dzinewe. Saka mhuri ichisara ichipinda munjodzi, iwe uri kupindawo munjodzi, nokuti wakashayiwa hanya nezvinhu zvisingafaniri kushayirwa hanya. Unofanira kuzvarwa patsva. Tanga tava kutaura pamusoro pekuti munhu azvarwa patsva kudaro anofanira kugamuchira mweya mutsvene. Jesu ndo zvavakataura. Vakatoti kuvadzidzi vavo, musabuda muguta muno. Imbofungai kudaro. Vadzidzi vaJesu vakaudzwa, vakarayirwa naJesu kuti musabuda muguta muno musina mweya mutsvene. Musatombobuda henyu, garai muno. Haleluya. Zviri nani mutozvivharira pane kuti mobuda panze apo motanga kuda kubata-bata kwakawanda-wanda. Munoona upenyu hwechikristu kana uchinge wazvarwa patsva, wapinda munomwe upenyu husisagoni kuti urarame usisina mweya mutsvene. Pachishona vanoti kwanzi wateya mariva muuswa oto haachafaniri kutya kusviba.
uye vamwe vanoti kwanzi kana ukange wadenda makudo wotokwinya. Haleluya, wadenda mangwiro wotokwinya. Kureva kuti pane zvimwe zvinhu zvaunoti ukazvipinza mazviri hazvichadi kuti urarame savamwe vese vese. Watova pane chimwe chinhano kuti zvinhu zvako zvichikufambira pane zvimwe zvaakudiwa, hauchagoni kungorarama saningi. Kana wazvarwa patsva ngainditaure ndichiti kana wazvarwa patsva watanga hondo nemweya yerima. Kana wazvarwa patsva watanga hondo nemweya yerima, wasarudza ruvengo naSatani. Saka hauchagoni kurarama somunhu ari apo asina anotori muhomwe yaSatani nechekare, kuti Satani haanetseki kuti uyo unaye munhu wake. Iwe wabuda wasarudza kuravuka, wati wakangwara. Waita saizvozvo Bhaibheri rinotitaurira nokutijekesera. Haleluya. Ndosaka Jesu akati kuvadzidzi vavo, kuchiregai kubuda muguta muno zvachose, garai muguta muno. Haleluya. Amen. Garai muguta muno kusvikira mazadzwa naMweya Mutsvene. Saka kuzadzwa naMweya Mutsvene hachisi chinhu chamunofanira kuti haina handidi zvokugamuchira Mweya Mutsvene. Aiwa, gamuchira Mweya Mutsvene. Iva naMweya Mutsvene. Kana wava muKristu, gamuchira Mweya Mutsvene. Takaverenga mabasa yokutanga ndima yesere inotitaurira kwanzi kana mazogamuchira Mweya Mutsvene ndopa muchawana simba. Simba romuKristu rinobva paMweya Mutsvene. Kuna vamwe vanoti kwanzi regai ndinamate ndigowana simba. Kunamata hakusiko kunokupa simba. Haleluya. Simba romuKristu rinobva pana Mweya Mutsvene. Ndo pane simba romuKristu ipapo. Ndo pane simba rako, ndo paunofanira. Kana ndakataura kuti hazvibetseri kunge uchinamata uchiti kwanzi naye ndokumbirawo simba iwe uchitiza Mweya Mutsvene. Gamuchira Mweya Mutsvene, zadzwa naMweya Mutsvene. Uye unogamuchira Mweya Mutsvene sei? Zviri nyore. Haleluya. Jesu akatitaurira pachena, havana kutivanzira, vakatitaurira kuti tinogamuchira Mweya Mutsvene sei. Tinongokumbira chete, kwai ndo zvinongodiwa izvozvo. Kwai unongokumbira chete. Mwari havagoni kunyima Mweya Mutsvene kune vaya vanenge vakumbira. Haleluya. Amen. Mwari havagoni kunyima Mweya Mutsvene kune vaya vanenge vakumbira. Saka unongonamata, wakanamata kuti ugozvarwa patsva. Chinamata kuti ugogamuchira Mweya Mutsvene, upuwe Mweya Mutsvene. Unokumbira Mwari, ndinokutendai makandivimbisa Mweya Mutsvene. Chindizadzai naMweya Mutsvene. Ndinogamuchira Mweya Mutsvene kuti vazogara mukati muupenyu hwangu. Haleluya. Usangoti zvawakadzvarwa patsva zvatogumira ipapo. Pane chechipiri chinodiwa. Kumbira kuti Mweya Mutsvene vauye vagare mauri. Wofamba una Mweya Mutsvene. Ndokuti ugowana simba rokurarama upenyu hwechiKristu. Uye kwanzi simba rokuva chapupu, nokuti kana wava muKristu, Mwari vakutoverenga kuti zvapupu zvangu zvawanda. Vanhu vanoda kuona Mwari vanofanira kutarira pauri. Ukasava chapupu iwe wakuzvarwa patsva, wakutotyora mitemo. Mwari vanoda kuti uve chapupu chavo. Zvino haugoni kuva chapupu chavo kana usina Mweya Mutsvene. Unofanira kuva naMweya Mutsvene. Unofanira kuzadzwa naMweya Mutsvene. Saka ukanga wagamuchira Mweya Mutsvene saizvozvo, wava nesimba zvino. Mweya Mutsvene vachakubetsera, vane zvakawanda zvavanokuitira. Kwanzi ndiye munyaradzi wako. Shoko rinokuti munyaradzi rine zvakawanda zvarinoreva. Rinoreva kuti ndo munyaradzi wako. Kuna mwana uchatarisira kunzwirwa tsitsi navamwe vanhu. Mweya Mutsvene ndo varipo. Mweya Mutsvene ava munhu. Usavatora sechimwe chinhu, somoto kana soutsi kana kuti sechimwe chaedza kana kuti sei. Mweya Mutsvene ava munhu. Saka kana uchiona Mweya Mutsvene une munhu wauri kufamba naye, une munhu wauri kuperekedzana naye. Saka haushayiwi chinokunyaradza. Uye Mweya Mutsvene ava shoko rokuti munyaradzi rinoreva zvekare kuti Mweya Mutsvene ava ndo musimbisi wako. Ndo simba rako, ndo vanokuwedzera simba paunopererwa nesimba. Saka munhu ana Mweya Mutsvene haapererwi nesimba. Munhu ana Mweya Mutsvene haashayiwi simba. Kwanzi ndo gweta rako Mweya Mutsvene ivava. Ndo mudzidzisi wako. Munhu ana Mweya Mutsvene anonzwisisa shoko raMwari, anonzwisisa magwaro. Haleluya. Ndakukurudzirai kuti mutore zvidzidzo zvenyu, muite zvidzidzo zvedu zvekuvamba zvemuChrist Embassy. Tinodzidzisa zvakawanda pamusoro peMweya Mutsvene saizvozvo. Ndo mudzidzisi wako, kwai ndo vanokutaridza zvichauya. muKristu ana Mweya Mutsvene haararami murima.
mukristu ana mweya mutsvene haaendi kunoshopera, nokuti iye anotoziva zvinofanira kuzikamwa, anozviziva kuti upenyu hwake huchafamba nepi, anozviziva. Mweya mutsvene vanomutungamirira, vanomutaridza pokufamba napo, vanomuudza zvichauya, vanomudzidzisa zvichauya, vanomuvhurira nokumutsanangurira magwaro. Paanoverenga bhaibheri rake anorinzwisisa. Bhaibheri haringoiti sengano kwaari. Bhaibheri anova mashoko aMwari anenge achitaurwa kwaari. Kuna vanhu vakawanda vanoti kana achiverenga bhaibheri ari kungoverengawo, achingoverengawo senyambo, senyaya, seanoverenga ngano. Ndokunge munhu iye asina mweya mutsvene. Asi kana una mweya mutsvene, bhaibheri rinotanga kureva chinhu, unoverenga ndima inenge ichingopfurwa navanhu vese vese, asi ndima iyoyo inotanga kutogona kukuchemedza, inokutuma kuti utange kunamata, inokusimbisa, inokutuma kuti utange kuparidzira vamwe vanhu. Sei wainzwisisa nenzira isinganzwisiswi nayo, isinganzwisiswi nayo navanhu venyama, nokuti unenge una mweya mutsvene. Haleluya, haleluya. Zvakanaka, regai tigumire panapa. Tosangana zvekare pa chikamu chinotevera pasvondo rinouya, tichienderera mberi nenyaya iyoyi yatiri kubata nayo. Regai ndikunamatire. Baba, ndoda kutenda ine zita raJesu Kristu, ndoda kutenda inoda kuomo nomumwe wasangana neni pamunamato uno. Ndotaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwake nezita raJesu Kristu. Ndotaura nchiti munhu wakaropafadzwa, hapana chirwere chinogona kugara muviri mako muzita raJesu Kristu. Hapana cherima kana chaSatani chinogona kugara muviri mako nezita raJesu Kristu. Hapana, haugoni kukundikana, haugoni kushayiswa zvinhu zvaunofanira kuwana, haugoni kukoneswa kuita zvaunofanira kuita. Nezita raJesu Kristu uri mukundi, ari mauri ndiye mukuru, akakura kudarika vese vari panyika, muzita raJesu Kristu. Saka unobudirira pane zvese zvaunoita, unorarama uchifara, unorarama uri mugare mazuva ose oupenyu hwako muzita raJesu. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Chava nesvondo rakanaka. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya. Haleluya. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu, ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu, ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Mufudzi Chris vachaitavo musangano nevafudzi vemamwe machechi. Musangano uyu uchaitwa kuJohannesburg. Uchatanga musi wa2 Chivabvu kusvika 5 Chivabvu. Taurai nesu zvekare kana muine vafudzi vangada kupinda musangano uyu. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Kana muine nharo dzeEconet, munogona kutumirwa zvidzidzo izvi pa SMS kunyangwe musina WhatsApp. Ingorovai *205# mosarudza daily devotionals. Subscribe Shona.
Rhapsody muchishona. Ibvai masarudza kuwana Rhapsody renyu pasvondo kana pamwedzi wose kuti musafanire kurangarira kurikumbira zuva rimwe nerimwe. Batanaiwo namufudzi Chris paminamato yatinoita muvhuro, chitatu nechishanu, masikati nemanheru. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Masoko upenyu auya mutauro wako, masoko anoaka iwe auya muruzi rwako, uyaone iwe Rhapsody